unabidi pani ninge ya kuye a transportation room need time. Yes. Twitter building, Twitter innovation, kugadzira ma plan, painting, anything chinongonzi construction yet. Izvo hapo, izvo chinoneka promotion katikuru akanonzi imba kumunhu wese. Kekuti tinenge chingo offer chi ma discount. Ma discount for my services ede labor kana une zvingo zvinodaita ma consultation kubvunza kuti chakachakata. Hai gre home zviri kuimbwa nemunhu wese ukungoenda kudaiso muna Longden pa number 44 ku Belvedere. Ndokwedu isusu. Saka tuku wakira vanhu shata vakira vanhu vese ma big celebrities muZimbabwe muno mutuku wakira iso vanhu vese vari ku diaspora because nyaya yanga yakunetsa inenge iri nyaya iyo yekuti kune vamwe vanhu kunokaita kunge murume wako yekuti pamwe hana parikunyatsobata panonzi chaicho chaicho chaari kuita handiri zvinootumwa nemari yeunzi chienda unotenga zvakatotanga kudya mari handiri kuona manje but isusu manje tirongora direct tingoti vanhu vari ku diaspora tingotibatai panhamba idzo vanotifonera panhamba idzodzo then takutoita se takutova wakira Save with 0 kupozo that nakana plan yekumbovaka ukai. Aiwa, unoita zvinhu zvinongo yongotaura. Isi kubva kupa kuno draw ma plan. Chinongonzi construction tinoita. Eh, tirikushedza munhu wese usanyo zvitarisira pasi tere. Ha, but washeka ndimbodi kukunyepera. Ha, kana dzidzo dzinonzi dzimba dzacho ka. Ha, washeka. Saka baba vamwana vakutozongotera ka. Saka munditakura. Eh, ndokutakura. Chingwadedzera kuti ha, unotera. Bozi ndineka. Ini hanja zo ndomirira izvo zvine kana ndoro hangu basi. Transport iri kunetsa kai? Ndokusiya ka ndongokusiya muri tu. Mira ndingoku ngava ndakusiya usina something here. Let me just get you something. Munozongoita something handiti. But musashore mabirita. Izvi ndiri ku Grey Homes. Musanyoshora tereka. Wapera. Wapera. Hai, zandichewo kira ndaridza muridzo.